Chimombe and Mupofu are in prison not because they are criminals, but because they leaked sensitive audios that tarnished the names of my son and their godfather. Sanapinda mashoko kubuda panguva ino nhaudzana Chimombe dzamuri kuona zviri kuchuridza pamuona kuti mazuva maviri apfuura vakanga vari kumatare edzimhosva vakaonekwa kunzi aiwa these guys they are guilty panguva ine vaita madeals efraud. But sanapinda mashoko ari kuda nyogwa panapa nana Lynn M panoonekwa kunzi critics eZANU-PF especially faction ye2030 not about subscribe or like on the bell icon anoendera mberi Lynn M anyora achiti Chimombe and Mupofu, were they part of Zvigananda? Yes. Are they being punished for being Zvigananda? No. Has justice been served? A big no. This is another example of captured judiciary, and it sets a dangerous precedent where opponents are taken for slaughter, and as long as you toe the line, nothing happens. Saying Va mu makes you an accomplice to injustice. They must be punished along with other Zviganandas for crimes against our economy, not for leaking audios. Leaking audios is not a crime that carries 20 years imprisonment. Musat Fendere, as long as other Zvigananda are still outside, Pachisunda, Matumbu, Nehuri, that sentence is new and void, and a big shame to our captured judiciary. Hashtag no to 2030. Ndo mashoko ari kuda nyogwa panapa naLynn M achitaura mashoko achiti aiwa izvozvo hazvimeki sense. Zvigananda izvi vakomana vana Mike pamwe chete nana Moses Mupofu panguva ino vakasungirwa aiwa nhau yekunzi vakalikisa maaudios, but they are part of the Zvigananda vaitawo corruption. Kune zvimwe Zvigananda zviri outside zviri kunyatsofamba zviri freely pasina kana anombovabata, ari kuuya panguva ino achikola kuti let them be arrested, vasungirwe makore avari kutemerwa ma20 years ikoko. Zvese Zvigananda kwete kuti some side yezvigananda rosungwa vamwe Zvigananda zvinoregerwa zvichingofamba zvita zvazvo. Ndatudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu dzamafungiro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.